Right. Brandon na Mavis ndiko patio ndio mdogo na wewe. Padara. Ndio wautekeleza. Ndio mchakavu. Bali pale wa mda. Na mambo. Samada ujumtori na bambiri ba utoni. Pamusoro nairipo ndekuti tawaya nemukwasha wedu akazinga tete vangu nyaya ikambogarwa dare musha kwavo kwaigara kuchakani. Saka takapedzerana nebepa rataianaro takapedzerana kutaurirana, asi mukwasha ari kuti tete vangu vabve pamba. Saka nezvatakawirirana zvatakataurirana hapana zvakaitiwa. Kwava ne 4 years vachigara vega tete mukwasha asipo pamba, varikugara vari vega pamba ipapo. Apa pani? Pamba pemukwasha. Chii pamba pavo? Pamba pavo. Saka nguva yavarapa. Saka nguva yareba vachigarawo vega sezvo semashoko anga akataura kuti ivo vabve pamba ipapo. Saka nguva yareba vachigara vari vega vari ipapo. Saka ndipo tachida kuti tibatsiriwe ipapo. Tikatarise zvokuti munhu akagara pamba pake toti nguva yareba akagara pamba pake. Ndizvo. Hanzi mukudei mambo wada kuziva zvakumbuka. Nyaya yekuti munhu agara pamba pake nguva yareba toda kuti mutibatsire ipapo. Isu mwambia kuti agare ishoti munonhingera. Mamufungira kuti munhu agare pamba pake here kwenguva. Tipei nyaya inoafekita vatete pakugara kwavakaita pamba. Pamusoro vedana nyaya iripo ndeiyi, ndofunga ini nemurume takagara makore 13 years tiri tese. Tagara kudaro nemurume uyu. Murume uyu akazotaka kushanda, inini ndaishanda ndichengeta munhu. Murume ndobva anotsvaga basa, ndobva awana basa kwaanoshanda kuGoromonzi. Achaenda kuGoromonzi akazowana mumwe mukadzi waanogara naye. Ndobva indataka kugara ndega. Ndichigara ndega kudaro akasatumirikana mari kana chii. Zvadaro paya murume uyu akabva azotuma muzukuru wacho anonzi Chimombe kuti enda kumba unondiudzirawo mudzimai kuti handichamuda. Ndobva auya ne10 years. Saka ini ndobva zvandiremerawo, ndobva ndaudza vehukama kuti murume uyu auya ne10 years. Saka ndiri muzukuru uyu ndakabva ndamubvunza ndikati, ko iwe unogondiramba uriwe ndiwe here wakandivhevha here? Hazvigoni kuti ini ndikatambire mari iwe usiri wakandivhevha. Ndobva ndakazopinda kuvillage kunova kunewe netsamba iyi. Ndobva nyaya yataurwa. Nyaya iya yakaiswa mudare. Ndobva kwaya tete vangu natezva. Ndobva nyaya yataurwa kuti ndibvunzire iwo murume uyu kuti zvinoita here kuti muzukuru andirambe. Muzukuru ari mwana wanzodzi yavo. Muzukuru akamira sei? Handingatoziva uzukuru hwavo atisivi. Ima mutomuzivawo? Ndongomuziva hangu kumuona kuziva kuti muzukuru. Zvakaitika gore rino. Baba vakabva pamba gore rino. Na 2020 ndokwawakabva. 2020. Mugere pamba? Ndigere pamba. Muchirima? Ndanga ndichirima zvangu. Saka dambudziko renyu rapa. Mune vana vangari navo? Ndaita pamiri pachibva. Haisi mhindu yamurundi. Ungotaura kuti vana vangari. hakuita hapana vana. Ivo vane vana here? Vane vana vaviri asi vana vacho ndini ndakavachengeta, ndini ndaigara navo. Ndini makavachengeta. Mapedza basa rekuchengeta vana. Makudzitipa here pano. Hongu.
Saka zvadaro paya nyaya yakabva yatongwa. Murume uyu akabva ati inini paakabvunzwa zvikanzi inini kuti ndisauye pamba ipapo ndakaona muchinjikwa. Saka dare ndobva yabvunzwa kuti ko muchinjikwa uyu, ndikati aiwa muchinjikwa uyu wakaiswa nemwana, mwana anopinda muchechi yemasoro ndiye akaisa chi muchinjikwa uyu. Mwana wavo uya wamakacheketa uyu? Aiwa muzukuru ava vanga vashanya, muzukuru mwana watezvara ndiye vanga vauya naye kumba vanga vashanya. Saka mwana pakutamba akutedzera achiita chi muchinjikwa nedota. Zvapera zvadaro murume akutedzera achiita muchinjikwa nedota achitedzerei? mwana anonamata. Vanopinda mumasoro. Zvadaro paya murume uyu ndobva azotaura zvikanzi aiwa pane mushonga kune kun'anga kwaakaenda. Saka vane mushonga wada kundikuvadza ndosaka ndisingauyi kumba. Ndobva mawikana kuti chii padare racho? Dare racho ndeiri rakatongwa kunzi izvo ndiye panofanirwa kubvisa, nokuti murume akabvisa gufuro $5 kuti handidi mukadzi. Saka dare ndobva vehukama nedare ndobva vaonesana kuti ai unofanira kuendesa mai ava kumusha kwavo. Saka vakachaja mombe mbiri kana kuti 1000. Saka murume uyu kusvikana nhasi haasati abvisa kana chimwe chinhu chaabvisa. Hapana, kungogara. Imba yacho yauda kutodonha izvezvi, asi iwo ndopauri kuti ibva pamba. Kumba kudonha ndekupi kumapulotsi kwacho? Ipapo. Saka New Beginning. Kuma-resettlements? Village, but togara dzimba dzeplus. Mupurazi makasiyiwa vachigara nevarume? Ndo mamagunzi chibva ipamba ipapo. Asi pakapuhwa chiga chekuti ngavabhadhare mombe 2. Ndobva vatiwo ndinobhadhara. Vakati ndinobhadhara. Tsamba yacho nei pane tsamba nemasignature acho aripo ipapo. Ndo zvakaitwa nevakaita ka. Makore ose amagara manje magara ari mangani ose kusvika nhasi nawo? Ndakagara ose kusvika nawo ave 13 plus 6 dzacho idzodzo 19 years. Baba tiudzei kuti chii chiri kunetsa nenhau yechi yemudzimai. Kana mudzimai makamuti hamudi mukaenda kudare mukataurirwa zvokuita nedare mukawirirana, chanetsa chii pa6 years dzikutaurwa namai? Pamusoro idari ndinoda kuti taure chokwadi. Inini handina kuti handodzinga mai. Ini chakanyanya kundikonzeresa kuti namai tisiyana inyaya yevana vangu. Vavakarera vana vangu vakakurira munhamo tutwana vataura diki vafirwa namai. Inzwai kababa ndoda kuti titaure vakakurira munhamo vana vachirerwa navo. Ndingakuti vana vakakurira nasi vangu ndikazovatora ndatora ndikati asi zvidaura mudzimai vana vangu vachidzoka ndakagara navo chibhokusanya ndikugara navo. Saka kutanga kugara navo imomo ndopakatanga kungozviresi nekuti kona namai ndodai ndakateedzera mai ndingatisana mwana wacho nhasi. Zvino zvinhu zvokutanga kundirwadza ndichifamba nenguva ava mai ava vakauya kubva kwavo vakawana basa papo wandandigera rekuticha pakreshi. Zvabva kwandiri pakabva munhu angari yose zvakombondiwati pinde pakubamba. Aita nguva iyo aishanda ndaita basa remaoko achishanda mari yese anowana akatenga zvaatenga inga chikafu mwanangu apane nyaya zvaitotadza kudyiwa chikafu. Saka ndaitsvingirira zvangu taigara namai ava nguva yakati rebei tichikonana zvino village rese ndoziva nyaya ukama wese unoziva nyaya kuchechi unoziva nyaya kwatongwa nyaya idzozi ndaingozvidzora tichigadzira vachienda kwavo titamba pandanga ndiri kuda handiti mazoona kuti hamuchakwanisa ndinasvika ipapo. Aiwa, it's too late, hamusi kufamba nedare.
vanhu vakawanda panze. Ini ndokuendera mberi ndati mimi patiri kuda ndepekuti makatovaramba makavapa kukura ravataura vati vachiri pamba penyu kuratidza kuti hamuna kufurufira zvamakawirirana nedare makaenda kuchechi chaichajire munhu uchiita zvakati mukazoenda kwamakanzi zvakati handiti vangadai vakabva pamba penyu kana pamba pachona pari pekuti zvino muri kupada pamba pacho vangadai vakatopa hamuna kuzadzisa zvamakataurirana padare handiti ndopatiri kuti iye zvino muri kuvati ngavagare here pamba pavakagara zvavo ine hana wadzinga pamba asi makavaramba ndose chandiri kudaka ndechekuti vangagare vachifungidzira vari kunzi yendai indoda kutozokomishena kuti kana mati imi handa kuvadzinga sekutaura kwamuri kuvaita imi makavaramba hamuna kuvadzinga pamba penyu handiti zvinhu zvenyu zviripo zvinhu zvangu ine hazvese hapana zviripo saka ndovari kuchengeterai ndo vanoonazvo ndakatora izvi vanoda kutora katakatora zvese zviri kuma handisi handanga ndikuda pambaipa saka dambudziko mhai imi kana makapuwa kuona baba havana kukudzingai pamba pacho makapuwa kuto ndounza muchatiyo handiti ndozvamutaura hamuna kudzingwa pamba pacho kudzingwa vakandidzinga nokuti vari kutotumira hama dzekutondedza pamba ipapo kuti dzikumuke ibvaipo kana vasina kuuya ivoka imahamupe hati munhu zvozoda kutaura hamuchabvapo toda kuti vazadzise zvavakatongerwa nedare kuti vadii vaite ndokuti vachiuya vachiti amai ndakapedzerana nemi ndakapa vabereki venyu zvatakawirirana handitika imi michibva ipamba pamwe handiti imi handi makanga muchishanda pachikoro pamuri kutaura chiri kupi chikoro chiri padhuze chiri mukomboni kureva kuti pamakagara yeaccommodation yemukomboni kumunhu wese akanga achishanda ipapo ndozvazvinotaura vakanga vanzi vanobhadhara chiine chiya vakanzi mombe 2 kana kuti mari 1000 dzakanga dzichidzidedzei inyaya dzokuti murume yaanga asina kubvisa arora kana ndakabvisa kumbavuna plus akazochata neni nyaya yakazomusungira inyaya dzekuchata wakachata neni ndinawo vanozviziva here zvese izvo zvekuti vakachata neni zvimwe ndiri kubvunza ndati vanozviziva here kuti makachata vekumba vakangounzwa kuti ndachata iye vanozviziva saka gupuro ravaikupai gupuro muri pari muzivi pavhileji pakatongwa nyaya yacho ndopatangatiri ndopamakachatira here kwete makavaudza here kuti nopana kudambudisa muchato kwatakachatira ndakavaudza asi vakangonyarira vakangoti so chiendai munogara pamba penyu imi handiti takamirira mombe 21 days kubva nhasi ndakuda dziri 3 mombe dzacho ndawedzera yangu baba mune makore mangani ndatone 60 muri kudzokera kumashure muchato mano umwe mukadzi ke chese uri ane mukomana namurume vari pamba ka makamubata here murume wacho vari pamba pamusoro muchato wavo valid and authentic. Yes. The decision of anything depends on the high court. Yes. Hamugone kutiza mukadzi pamba muchienda kunogara nomumwe mukadzi handiti mwesa matreti ekutumira mukadzi uyu vamwe vanhu kuti iye zvakazodai iye zvakazodai gupuro ramakamupa its useless pamuchato munoenda motonodamburisa muchato
motorodamburisa muchato mukaona maichatisana muri tu muchidii kwakanga kuri kuwirirana iko chamaichatira chii imamai chamaichatisirwa chii kutozofungwa kuti ngatichatei nyangwe hama dzangu dzisingazivi asi muvatu panoda hama panosvika hazvivanziki mimba ikabata yabata amai inotoonekwa hatiti saka baba mombe nhatu endai munodambura muchato uyu kana muchisamudi amaya dai ndatoziva kuti mune muchato ndisina kutotaura nyaya iyi ndangoudza amai ava kuti amai endai kwaikoti munoripota kuvhioletwa kwemuchato nababa ava nekunotora umwe mukadzi imi muripo pamba 6 years down the line vakaenda handiti 60 years it's not a joke ilaki kana ichiri kumira matambudziko oga ukaona murume wafa kusystem nemusha hauna mukadzi waunogara naye achikuda but mukadzi wenyu wamagara naye nemuchato wenyu unenge uchitokupai ukama hwakadii hwakasimba hwekuti munochengetana muchiziva kwamakabva mashoko angu muabata andiri kutaurirai kwatiri kuendawo munotizwa nawo mamaya akutizai mofunga kunodzokera kumba siyai mukadzi wenyu ari pamba ipapo kusvika magadzirisa chinhu chinotaura kuti imi vanhu vaviri marambana muchato wenyu kana uripo imi makabuda zvenyu pamba endaika kwamuri iye anogara pamba pake ari zii muri chinhuwanika sene muri kudedza yani saka muri kuchemei ndaimutiyamu vari kuchemei tambisa time asina kutyora kuti umwe toenda patsika dzedu dzechivanhu mukadzi uyo haaorere mumba iuripo nounomutedza kana afa ndiwo zvese zvitumo nekumuviga ndewako yes because apa hapana chinokuraparisai ndaimudza kuti muri vaya vakungoti haa ndangokungona apa hasi mapoto saka amai vana baba munhu paanonochata hazviri kuti hafanirwi kuroora endai ndakutokunudza kuti mapoto evanhu vari kurapa nomugogona endai mutipe listi renyu rekuroodza murume listi rekuroora chairo chairo kwete zvemahungu zvatikutaura pano tipe listi renyu remarooro makamba makavapa here endai mutirinyorai listi muve naro kudare tivape varoore mukadzi vachigadzirisa nyaya yekumuramba uku vachiroora mukadzi wavo handiti iye akagara pamba pake imamai mukaona paita whoever munhu anotumwa nevava kuzotaura nyaya yamuri kutaura ndo zvavanoita endai kumapurisa handiti chamunotanga kuisa mubhegi muchato iwomo handiti kana usati wadamburwa hapana anokubvisai pamba pamakagara nai chiendai